wakatanga kutifonera ndofunga 3 days ndambobvunzirwa Samuel wachiti kudare ndikwanisa kuuya nekuti tadhiployiwa kumaelection ndava ndakonfirma polisi and so far asati aita madeployments epolisi nezuro iva ndazofonerwa neyakazviti ndinonzi sajeni machoko achiti munhu iyeye wamukudaidza kudare kwenyu haasi kuuya nechikonzero chekuti nyaya iyo yecriminal. Ikati nyaya sajeni criminal iri papi? Mwana uyo akaenda medical court akatongwa akapuwa community service ari kupika ari pachinhenga clinic then avaendeswa zvakare kumaintenance ari kubhadhara maintenance. Nyaya yako yamubereki akuda kuti apuwe maDamage mwana wako saka criminal iri papi? Zvikanzi ndatokuudza izvozvo then nekuona kuti mapurisa aitafira inini ndakaramba tichiendera mberi mainterest ndatsvaga pochinhenga ibhesi remari ndabva ndatsvaga phone number dzainspector yekumari ndakafonera mumbochikore ndikati tipiwe number dzainspector yekumari ndichida kuwatsanangurira kuti pane mupurisa wavo kuinterfere macourt proceeding ekwachief Makore. Saka nezuro ndakatadza kuwabata nhasi chero ndawabata vanditi ndiri kudrive kana ndazomira ndichida kufonera bheki saka nguva yekupinda kwenyaya yasvika inspector yose ndawatsanangurira kuti tina sajeni wavo wadziridza munhu wavo kuya member yepolisi kuya kunodare vachiti pane criminal ndovatitsanangurira kuti criminal yepapi ndomamira kaita nyaya yotongwa yatsangamiriri ndofunga inoendera mberi because inini ndakanosevha iye akatosaina namba dzake dzichitupa namba dzefoni dziripo but munhu akuinterfere haasi musungwa kuno munhu saka zvitadzise dare kuendera mberi ngabvise Ephraim Achongwe ndiwe changamiri anonzi Godfrey Nyamukanwa nababa wake Nyamukanwa wese hawana kuya kudare. Ungaitozita baba wacho mungarizive? Ndishingire baba wacho anonzi Shingirai. Baba wa Godfrey. Kamere nyari pamberi penyu nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda maDamages emwana wavo mombe 2 ne$2000 vanembowo dzako chitupa nemari yedare zvose zvaita chitsanangura inyaya kwaunongotora sendudzi natuma Ephraim taura nyaya yako kuti ngei uri kuda pfuma kuna Godfrey naShingirai chichakaitika mwana wako ane mwana anonzi ane mwana here ane nguva yakadini wachigara wese chitaura nyaya yacho. Godfrey Nyamukanwa akamitisa mwana wangu anonzi Philip Majongo anga achiri pachikoro ari form 4 saka tataura vakaramba kuti havana nyaya havari muzivi kuti vanodanira mukomana akaramba kusvika ndaenda kupolisi mukomana akazobvumira nyaya yake akupolisi kuti zveki mwana ndewangu akapaza kuti pakatoita mwana saka akazopuwawo nemutemo kunzi ngaende pacommunity service nekuti vaiwirirana pane zvinhu zvavaita ndovapuwa community service saka ndakazonotsvagawo nzira ndikati achirega ndichiendawo kunekuti mwana wangu aisiri mhandara yangu Mungu pane pro nenyaya maintenance anobhadhara maintenance ari kubhadhara maintenance. Godfrey wacho anosenza ashandi
Okay. Iframe ndiye anosenza. ari kumusha but ane shopu paanonzi pamakara pabusiness center rekuchinhengeko. Okay. Ndo baba wacho. Ndo baba wacho. Musha wacho padhuze kuti nepashopu. Right, anofana kubhadhara chiyo kuitisa mwana wepamunhu Bachangotamda mombe 2 years 2000. Ndikuona kuti pamombe nhatu ndikuona tichikodzera changani anga vachibvisa uyezve ndikuona kuti nembudzi imwe chete kana dzisingakwane mbiri dzinofana kuti dzibviswa. Mambo akadari mombe nhatu yababa yamai nemashosha inotorawo yedanga yekubvisa mwana kuno kumhandara nembudzi nhatu kuti vatori nemwana. then usauya kudare zvakare obvisa mbudzi nhatu nekurara nemwana asina anga achiri under age obhadhara kudare inozve. Number 4, 6. Right. Next, yeah, Makore. Sorry, Makore. Naraja ndikuona ari kwa 300. Taura kuti asvika sei pa 300. Ndichitanga panyedzi mavhasife nekukwira kunoshanda kupolisi. Pavanipa ndine mari. Umese vamuchisanzenza kupolisi. Mari. Naisenza umese kupolisi. Ayo, ndichitoshanda ndikuuya kuno kumapotse. Hapo, alright, yeah. Usai 300 yacho iyo. Plus yamuchaisa 300 muchaisa kuti imari $50 makabvisa mari yemasamu. Pane 50. Plus 50 muchaendesa yekuti haana kuya kudare wapuwe judgment haana 50. Saa 350 makosi ndaku makosi. Uzobvisa 350 yekuti waendese judgment kuti hamuna kuya dare rakatotonga ndozvamunofana kubhadhara. Then towapa 7 days panenge paenda iyo judgment iyo yaenda towapa 7 days to pay, then wanozoenda kutotora. Create